Totangira muBeitbridge. Vari muBeitbridge vasingakwanisi kuenda kuHarare, Beitbridge yose budai neuwandu hwenyu muchidemonstrata muri imomo muBeitbridge. Vari mu, ndikangoti nezvimagrowth point zvese izvi, vanenge vasingakwanisi kuenda kuHarare, munhu wese ngaabude aratidzire kuzvimagrowth point izvi. Masvingo, vasingakwanisi kuenda kuHarare, ngoma ndiyo ndiyo, mobuda iko kwamuri ikoko. Kunana Mutare ndizvozvo, kunana Chipinge uko ndizvozvo, nezvimagrowth point zvese, munhu wese ngaabuda aratidzire kuti utongi hwaMunangagwa hapachina achahuda, handiti? Vari Zvishavane, vari Bulawayo, vari Kwekwe, Gweru, kwese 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 kunzvimbo yauri, kungava kumaruzevha, hatidi kuzovona munhu acharohwa nemapurisa, because tikangoona munhu acharohwa nemapurisa achirohwerwa demo iyi kai, nyaya iripo ndeyekuti munhu iyeye anenge arobwa iyeye, tiri kutopisa kumba kwene vanhu vanorova vanhu vese, handitika? Saka ndiri kuti pese pauri, pese pauri, mukangoona bhazi rakakwidza varakashi vachiinda kuHarare, pisai bhazi iroro. Mukangoona, isi demo yedu haisi yemaregalia, demo yedu haisi yemaregalia. Mukangoona munhu akapfeka chiregalia chaMunangagwa chete, vari marori mauyi vachiinda kuHarare uko, pisai ipapo, vakomana. Handikuvudzi nhema, nguva yatasvika iyi yatooma iyi. Pasarwa zvemadhezi zvishomanene, chingungundengu chedu chaakutonoibva, handiti? Hatizivi kuti tinobuda rini mumarodhi umu, modobata nembuva chikafu, because tinobuda kana Munangagwa abva. Mabhazi achatakura vanhu vachienda kuHarare yose, ndinokumbira kuti vapfana imimi, kana muchikwira mabhazi muchienda kuda kunodefenda 31 March, tiri kuzonopisa mabhazi enyu iwowo, ende muchashaya chokudzokeresa kwa muchagara muHarare, ende tichakutambudzai, handiti? Tichakutambudzai nguva refu, handiti ka? Saka imimi kana mapuwa zvimamari zvenyu muchi he munodefenda, imwi idyai mari, but musi wokuinda kuuyu mongodemonstrata muri kwamuri ikoko, musarova vanhu, musadii. Imwi idyai mari kana mayouth, kana muda kudya mari, because imari yemahara inenge yauya, ingodyai chete, but muzive zvamuri, because munhu ari kutamburai ndini newe, handiti? Vari kushanda avo, vari kushanda mugovernment, vakuru vakuru vari kutora mari vaisa muumwe. Mari ichabudisiwa ichinzi miliyoni yekuti ipe mayouth vekudodefenda 31 March, hamupiwi miliyoni iyoyo. Kana yakugoverwa, munopiwa zvima 10 10 10 usa 10 usa 10, mosvika mukachidla chocho chikapera. Indiri kuti nyika ichadogadzigwa ikanaka zvokuti muchamwa doro mukariramba iri nemari dzenyu zvamuri muchishandira, kwete mari yekupuwa, handiti? Mari yekupuwa unodla ikapera ipapo ipapo. Ai, inonaka zvemari yekupuwa, ende mangwana kana waipuwa nhasi, mangwana waipuwi, handiti ka? Nenge wapuwa chi10 usa cho chi10 bond, hamene kuti imari iyo. Saka nyaya iripo ndekuti paunenge uri, handiti, totanga kuvhara maBeitbridge, mabhodha ose ngaavhagwe. Tinotenda dzinopinda muZimbabwe, dzinobuda no, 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 no. Bhazi richa, imwi vemabhazi ka, imwi, handikudzi nhema, 31 mabhazi enyu ngaagare. Kana muchikwanisa kutotakura vanhu, motakura vanhu votoenda kudemo, ndo zvitori nani pane kutakura vanhu vanenge vachibuda munyika. Aizvo tinoripisa bhazi iroro, bhazi iro tinotoripisa zvakanaka naka. Anoruza ndiwe iwe mwene wemabhazi, ndiwe ucharuza iwe, handitika? Saka ndiri kuti 31 March chakatochaya, hapana kudududza, hapana kudzokera sure. Kandiri seni Mudzingwa, ndiri kutonamata, ndiri kunamata Jehovha wehondo. Munhu woga woga paanenge ari, vhura mavhesi ehondo muBhaibheri, ana Jeshuwa, ana Mozisi, ehondo aya ndo ava kuvhugwa izvezvi. Saka tatarisana nenguva yakaoma yekunotsigudura irye iri kuramba kutsigudika. Munangagwa, saina. Kana uchida kuita hero, saina kuti haa, vana Zimbabwe, chitorai zvenyu power, ini ndakudii, kuitira kuti ufumi hwako ugare unahwo. Ukada kurambirira, Munangagwa, zvauri kuita izvo, tichakutorera zvese zvaunazvo. Tichatora kubva kumbudzi, kukiti, kuhuku, kuguruve, tichatora zvese zvaunazvo iwewe, zvawakabira vanhu zvese tichazvitora, handitika? Saka ndiri kuti chingungundengu ichi chakatoibva ichi, chakaibva chingungundengu. Vanhu vese varamba vati a 2030, kana mukangotenda 2030 ka, vana veZimbabwe. Hakuchisina maelection achatiwa muZimbabwe. Ende maelection hakuna kuti kungoinda for mutemo, hazvishande zvemaelection izvezvi. Kungotongoindawo zvako, kungotongonovaraidza nguva, kwete kuti kwai mavhote opposition party ikahwina inopuwa. Hapana, hapana. Uyu munhu toda tomuratidza simba. Povho, hatiratidzei simba redu, handitika, kuti hatisi kuda izvizvi. Kune dzimwe nyika vanotaridza simba ravo vanhu kubuda kubuda ne mayouth. Garai makarodza mabhemba nerekeni. Haanenge angouya achida kuita zvaanoda, rekeni musoro.